tinogodoga sai mabuja tauya anonhaudza nyasi zuva rechimakumi mairi noina mumwedzi uno wa iye chikumi tanta nyasi nonyaya yanozuro yavo shumeni ncube paakuburika padande mutande ari kureketai kutoti zvinhu zviri kuitika kubato rocc isu taenderera mberi tapfuurira tasiyana nevamwe wakasiyana nachamisa wakaita sachamisa agoreketai kutoti kwai takatanda kurekera kusenza nachamisa panguva yekutsvaga sarudzo paakaita rari yokugweru akareka kugotipa macheya okugarira orererere kwai agoti titigare muvhu atigare muhwa muno vamwe hwii kuti tiende kogara pamacheya sowakuru wakuru wobato mabuja aidi ndosaka makagumbwa paya chamisa achireketa kuti ya wanoda zvigaro rekai waite zvezvigaro izvo zvaakuburika pachena manje agoreketa pokare kuti chavangu paakatanda tatiri bekureketa naye asi paagozoenderera mberi takazoreketa naye izvezvizvi takatoreketa naye kutoti aiwa iwewe chireka chinyora tsamba kudare reparamende uchiwanyepa kuti isusu mutungamiri wenyika mutungamiri webato ndiye akunyora tsamba dzobato chabangu akazobvuma akanyora tsamba iyi asi kwai izvezvi jacobo mudenda akurambawo kutambira tsamba iya kuti ndikuda kuti mutange maenda kudaro dzimhosva ndipo unotoona kutoti wakuru wehurumende ka wari kuramba wachinakiwa nazvo rikai waite zvawari kuita izvozvo rikai tirambe hedu takaringa apa atogureketa ye kutoti aiwa isusu takatogadzirira ipapa kutoti tichosenza nehurumende mochiona kaa kutoti paya panokona kuda kuti paitiwe imwe genu rekai tione kuti zvinenge zviena nokupi izvozvi tinoramba takandoringa nyasi Mike Chimombe popodzipona Moses Mpofu waenda kumuzinda weZimbabwe Anti-Corruption Commission kuti waite katombokanyaya ikweyo nawo nokuti wakawatiwa nokuada wasvika kwaita mira tikamira kutosvikira taa kuti rikai tibenhuke kwatanga tiri kwai ari kufanira kutiita bvunzo wacho aripo bahari nezvimwe zvaari kuita ufunge kuti Mike Roreza agoreketa kuti ya wakandouya chete tatoonoumbohwe zvese zvatiri kuda saka wakandouya basi tikubva tatovapfikira imi pakaita kunyangariwa ukuwo chivhayo aiwa ari kuita kuvhaira kamukuvhaira chaiko mabuja agoburika ari kutsenga chingwa kunge zvinonzi heno chimwe chinhu chiri kutsengiwa ipapo kwai paribe zvamunondiita ini paribe zvamunondiita idi akaita kuti dzvii rikai tione kuti dzvii yacho ichasvikepi iyoyi umwe anonzi simba rashe tongai ari ndiye anotedzera utoiles laigwana kuzeki agoburika ari kureketa kuti ya wendo huno aiwa takaita zvinhu kuzeki nokutoti zvinhu zvinoda kusenzesiwa pakuvhota zvakauya mwedzi miri nohafu sarudzo dzisati dzasvika wobva watoona kutoti pakaitiwa chanja chopfene kuti nzvimbo dzomumaguta dzireke kugwana zvinhu zvokuvhotesa nenguva pokare ari kureketa here chere kuti akatinyepera wozekiwo nokutoti kamuno vamwe vanhu vakazobisiwa bisiwa wae wakatobisiwa bisiwa nguva yacho yatosvika wakanziwa chiripo baiwawo zvakazvazvatikaira sei nokutoti mapepa acho kaanga auya unobva waona kuti pari kuita kutambiwa nevanhu apa rikaitirambe hedu takandoringa asi chokwadi chichaburika chete wamunangarwa nyasi wanga waino murendo ari kubva kuuae kudubai ikoko kwai auya akaita akareketa kuti ada kuunza mari kunozvofundo pokare nozvomagetsi kunorekai tione kuti zvichapera sei agonza achabatana nokambani yozesa kuti waise fektari inonhadzira matambo omagetsi nokuti ichokwadi kana kuti manyepo ticharamba hedu takandozviringa izvozvo tinenge tichikunyepai iwo wamunangarwa nyasi waisa mai sibusisi wezembe kuti waite ndiye munyori kubazi Public Service Commission rikaitirambe takaringa kuona kuti zvinombopera zvakaita sei tabva kunyepiwa makuno kuno yano kuti Prince Dubeko Sibanda papozipona pasho Sibanda waita tsaona kureketa kuno manhoko yano pamugwagwa unobva Harare uchienda Bulawayo wasara nemakiromita makumi mairi kuti wasvike
Zambukoro pamugwagwa haro Bulawayo. Tikundotenda yawe kuti paribe akuwadziwa ipapo. Jobo zikara agoreketa kutoti ndikusamisika kutoti ko akuru hurumende vari kuramba vachinotitsvakireiko. Ini vari kuziva kuti ndiripo bakumba. Kwai vakuru mapurisa iwo madhikitivha yauya agoenda iko kumba kwache komutsvaka kuti aripo chere. Iye avo vachiziva kuti aripo ba. Agoti kana vari kumutsvaka ngava munyepeka. Abva abenhuke kureketa kuno nokutoti ari kuda kuchenesa zita rache ari kuda bakugara achishaya kutekaira kuno. Muzinda woZimbabwe unoita mabasa okuita kuti mapepa wanhu anga akaringana woZimbabwe consulate muJohannesburg wachinja pekuenda uchiripo bakuBedford View kuya kwaiwa munzvimbo panhamba 20 Ernest Oppenheimer kuBruma ima muJoburg imomo. Mabuja zvanzi kwai zvatanda nyasi ipapa nyasi ndipo zvirata nobva ita kuona kuti ya idi ya zvakaita kunyangariwa. Rekai tione peno ada kuchinjanisa manje kuti wotiti zvimwe zvichienda uko zvimwe zvichienda uko tiyaramba hedu takandoringa kuti zvinenge zvichimbotekaira sei. Nyaya yekusaika kwemvura kudhamu rokariba kwaita kuvhiringa vanhu izvezvi magetsi vari kuita kusaya kuti woita sei. Nokutoti wozesa vari kureketa kuti magetsi tiri kundogaya magetsi anosvika mazana mairi emamiriyoni mawati badzi huikuita zvinopfuura ipapo. Pakaita kunyangariwa nyangara nyangara chaiko charamba hedu takaparinga ipapa nokutoti pari kuningisika kuti panogona kunge paino zvimwe zvichanetsa. Tiri kufara kuti vamwe vana chiremba vano mwoyo musvinu mwoyo yakanaka vari kuda kuita akachipatara kaya kanobatsira vanhu kupara tsanga dzomumaziso. Ewo kwai izvezvi kubva izvezvi kutosvikira zuva rokutanda romwedzi uri kuteerayu mukaenda kurumu 6 pachipatara chosari Mugabe. Ewo munokona kubatsirwa ipapo kuti muzikane kuti muchauya chere kana kuti muchiri munenge muchinonguwa. Izvi zviri kuitiwa vanhu vakuru basi. Kwai chipatara cho chinenge chiripo kubva musi wechipiri kusvikira zuva rochina romwedzi uri kuteerayu wakakunguru. Toramba achizvitenda izvozvo dai watoramba wachiingidzira idi kuramba wachizviita. Mary mubayiwa akabayiwa pokare akabisiwa rimwe gumbo kureketa kuno. Paita kunyangariwa unosaya kuti chii chaizvo chiri kuita kuti ajiwe achidyiwa mbishana mbishana kudari zvinoita kuhwadza tikundomushuvira kupora nokuita tuzvinhu. Apawo pokare kwai ipapa wadzimai vanoseenzesa mushonga weDark and Lovely unonzi conditioner wobvudzi. Kwai gobenu tsai kagubhu kaduku duku kacho kariko mamiririta anosvika 50 ikako kwai kanozvirwere zvinokona kuuya ipapo mukakaseenzesa misoro yenyu inogona kuita zvirwere zvinohwadza unobva waita kuona kuti ya pakaita kunyangariwa chaiko. Asi tiri kutenda kuti wachimbidza wareketa kuti zvibenhusiwe henokuti vanhu vachazvida chere zvekubenhutsazvo. Wana mutongi gumi nomubodzi wakabva kuisiwa manje manje makuno kuno yanuaribe kana mwedzi waisiwa. Watogara tatata wabi yedu kureketa kuno kwati unodzimotika dzoma Discovery 5 dziya idzi svinhu mhanduwe dziriita kutaima kupenya ipapa apa dzatomirira kuti wadzitore zvavo waende moti wanoita kuzosiya kana wakanziwe kureka kuita izvi kureka kuita izvi. Heno mabuja ticharamba hedu takandoringa kuti vanenge vachimboperera papi tichakunyepai. Kumwe kuita kunohwadza munyika medu kwaitika ipapa kwai naiye Jairos Tapera ini ndini bamunhu akuburitsa tsamba dziri kureketa kuti vanhu vari kuunziwa uya kukotamba mutambo bhora vari vakomanawo nyika Mahorias Mbanani. Heno kuti agotereketai kutoti ndiye baaburitsa heno kuti Mbana aburitsa. Ukaona zvadaro vaziva kuti paribe kana chizvinhu. Rekai henyu FIFA wagoti tiri kufara bano zviri kuitika toda kuti wabisa iwo ana Lincoln Mutasawo. Panonyaya apa nozuro bhora rakatambiwa wakomana wakepekepe yafara Jerozan PF wakajaa chikwata cho cheGutu Pirates noti iri kukabodzi Mhanika Diamonds nozi Dynamos aiwa kundoita hawo 0-0 paribe akagwedza mumwe. Green Fuero yakakona yakajaa chikwata cho yadha yamagaya nokabodzi kwa 0. Apa Highlanders Boso yakaita zvainofanira kugara ichiita zvokujaa chikwata cho Hwange wakomana wamarasha wakajiwa
nokabodzi kwazero. Tochiringa dziri kuitika pasi rese. Izvezvi kureketa kuno muSouth Africa, EFF yagonyora tsamba ichireketa kuti aiwa tiri kufara nevakomana nevasikana wochidiki wokunyika yokinya vari kuramba kubhadharisiwa mari dzisingaite nevakuru vehurumende pa iyo finance bill. Kuramba tichizvitenda kai zvisvinhu. Uko Democratic Alliance muSouth Africa mo yaita kutanika pachena kutoti zvinhu zviri pekumira mushe. PaGNU yaoi heno kuti zvichampera sei ticharamba takazviringa asi wari kuratidza pachena kutoti wari kudama kurukota anoita gumi nomubodzi anenge aino vatevedzeri wacho pokare nowakuruwo baziro orerere pakaita kunyangariwa kwaitiri kuda pokare futi izvezvi kana matipa kwamatipa ikweyo tobva taitochinja nowanhu vayakapuwa mabasa nohurumende tobva imi zvakamboitika kupi izvozvo rekai tirambe takaringa kuti zvinopera sei kwai kunorari yakagame yakaitiwa kupera kusondo kuno yakagwarasha munhu mubodzi kunzvimbo yorubavhu rekai tione kuti zvichapera sei wakagame wari kudaba kubva pachigaro ukuwo William Ruto agoda kungwarangwara agoreketai kutoti ndiri kufara chaizvo kuti vanhu vari kuratidzira paripe kana ari kuita zvisvinhu zvokupwanya pwanya zvinhu kana kudii wese wari kundoramba vachiratidzira havo vachiratidzira zvisvinhu zviribe kana kuvhiringira hede apa apedza ipapo oita kuti svaa kuti sama masiyaiwo wache kuuya mudzimba dzovanhu kotora vanhu mabuja zvakaita kuoma asi tiri kuramba tichindoti ari kutakondinua kune vanhu vokukinya kusvikira maita kuti dzvii nyaya yokubatiwa kwemari dzenyu zvisvinhu kunigeria nozuro cheche yocrist embassy muzinda wayo wagogodoma nomwoto kunzvimbo yologos nozuro uno Chris yacho iye mutungamiri wekerekei pastor Chris abva atoreketa kutoti imi inini ndichatoita kutoti titowake zvisvinu kupfuura zvatanga tiinazvo hehehei rekai tione kuti zvinenge zvimbodini heno kuti zvisvi zvichakoneka chere kana kuti pane zvimwe zviri kuitika tinenge tichikunyepai apawo nozuro uno kwai kuno munhu akabva kuamerica ari murendo kuuya kuonyika yozambia akatsikiwa no nonzou zvokutoti akabva atopfa mweya wachinga uzorore murugare heno kuti anga aiita sei nokuti iri kunzi yagomuzvuwa kumubisa kubva munzvimbo mumotika maanga ari kutouya komuzvuwa komutsikatsika unobva waita kuzvisaya heno zvaanga aita idi wakuru wonyika wanotoziva kutoti unotamba nozvimwe hwinhonzou apawo mamozirem akaita kugwarashiwa chaizvo zvisvinu nokupisa kuri kuitika kuku kunzvimbo yawari yosaudi arabia kumeka kwaiwa nopfuura churi chibodzi nomazana matatu kureketa kuno ndo vari kunzi wapfa nevakuru vehurumende asi chatinoziva ka ukaona vakuru vehurumende vari kureketa kuti kune vanhu vakadari ibva ziva kuti vanhuwo vakawandidza kupfuura vari kureketiwawo heno kuti zvichapera mushechere asi ticharamba takandoringa tichivimba kuti wakapfawo vari kuzorora murugare tiri papo mabuja rekai tichigumire pano nyasi ndini wenyu mhandu wewo nhau